kusangana kwatiri mhuri yeZimbabwe muchirongwa apo takakuudzai kuti tichange tichitsvaga rubatsiro rwekuti tinge tichinopa mhuri yekwaMatavire. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese handisiyane nemudiwa wangu. Makadii mai mwana? Baba makadii. Aya nasi wagona. Okay, sesihlangane njalo phela endabeni zethu kuDrumas Media lapho esitshelana khona konke okwenzakalayo emhlabeni kumbe eZimbabwe. Kodwa namhla indawo esibuye ngayo ngeka Dr. Love uPaul Matavire. Asitisatanga chirongwa handisi kufara. Ko hanzi. Ko iye varume vari kutoda nhamba dzako handizondovapa here? Ko uri kundida here? Kana uchida kupa vamwe varume nhamba. Shuwa ndinenge ndaita rudo rushoma. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe vari kundinetsera nhamba. Aiwa, she's taken. For granted. For granted. Yeah. For granted. No. Muri yeZimbabwe chirongwa chatiri kukupai nhasi uno tiri kutarisa nhasi tauya panonzi paNgoda Granites apo tati tisangane neavo vakazvipira kuti vange vachibatsira mhuri yekwaMatavire nekuvagadzira tombstone. Namhla sibuyile lapha koNgoda Granites lapha sithe abathi khona bona bafuna ukuthi besinike or bedonetele uDr. Love uPaul Matavire itombstone yakhe mahara. Chimwe zvechinhu ndakaona patakaburitsa iyo yedonation vanhu vachiti ko munogodonata tombstone vanodya tombstone here? Kutaura here. Hakusi kutaura mufungenya, hakusi kutaura mhuri yeZimbabwe, ngatidzidzei kutaura zvakanaka. Kana ava vazvipira kudonata tombstone, iwe chiuyawoka negrocery, handi watozviziva kuti vanoda kudya, chiuyawoka negrocery. Unogosora chipo chemwe munhu. Lapha sathi sikhuluma last time ukuthi hayi sifuna itombstone, sathi sitshela abantu ukuthi hayi phela kulabantu abasebezimisela bathe bona baza donate itombstone. Omunye sambone comment kuma comments ethu ku YouTube ukuthi kanti ubazadla itombstone yini. Kanti kushiwa ke kuyikukhuluma bani shuwa sizwe sake seZimbabwe. Nxa wena ubona ngani ufuna ukuthi ubadonatele ukudla, uyalokudla kwangikhona abanye sebelethi itombstone. Ngawungonza kudya ava vari matombo. Vaitawo zvinoenderana nechi nematombo. Kana iwe uri kusupermarket itoka zvinoenderana nekusupermarket. Mhuri yeZimbabwe ngatibatanei, ngatiregedzei kungoshorana, ngatiregedzei kutukana. Saka mai mwana ndafunga kuti imimi muchibva henyu panapa handitorwe. I promise you handitorwe. Ndauda kuti titaure neveNgoda Granites vatitsanangurire why vakadecide kunge vachita chipi nechipo chavo. Okay, njobu Andrew sezwile mina senzathu kusuka ethe kukhulumeke nabantu beNgoda Granites ukuthi bezwe ukuthi kuhambe njani ukuthi beze besinike isipho esingaka uDr. Love. Sekutaura kwataita kamhuri yeZimbabwe panapa ndasangana newe marketing wekungoda Granites, Sister Florence. Andakubvunza sei nemenyu munonzi Florence ani? Florence Mundirwa. Mundirwa. Tina sisi Florence Mundirwa. Toda kuti vangotitsanangurawo kuti sei vakafungidzira kuti vange vachiita chipo chakadai so. Thank you so much, Mr. Neshamba. As Ngoda Granites, we subscribe to your channel here pa YouTube. So as we were scrolling pa YouTube, ndakasangana neyo trending video ya Paul Matavire. So as I was going through the video, ndopa ndakaona kuti gogo vachitaura makurira akaita Paul Matavire zvaakabatsira muZimbabwe, and we can probably all say as Zimbabweans kuti vaMatavire mimanzi yavo inotiitira zvakanaka anditi. So isusu seNgoda Granites takaona zvakatikoshera kana kuti zvakatinakira to chip in sekambani kuti tibatsire vekwaMatavire nechipo chakadaro. Aiwa, zvinokudzwa. Chandafarira chekutanga kuti imimi makasubscribe. Yes, ndo zvakaita kuti muzoona chi tinoda kukutendai ipapo. Tinozviziva mhuri yeZimbabwe vari kwakasiyana siyana vangadewo zvakare kunge vachiitirwawo matombo iwayaya nekuti rufu mutongo waMwari. Asi ipapo mhuri yeZimbabwe ndoda kuudza izvo zvandakamaka inini. 1 kurwara, 2 kusungwa,
3 kufa aish. Saka vanenge vada kukubatai vanokuwanai sei? Sezvataurwa navane shamba, isusu sengoda granites tinobatsira kushongedza nzvimbo dzezororo dzehama dzedu. When your loved one pass on, isusu sengoda granites tinouya tokugadzirira yatinoti a timeless gift, a last symbol of remembrance. And izvi ndo zvata decide as a company for free kuitira vapoma taviri. Vamune shamba vabvunza kuti zvonizvo vanhu kana vachida kutibata vanotibata papi. We have our WhatsApp group, we have our Facebook page, Ngoda Granites /tombstones. We have a website yatinayo ine matombo edu madesigns akasiyana siyana, www.ngodagranites.co.zw. Pa number 0 it's 0714 839 761. 0774 140 646. Uye namba idzodzo dziripozve paWhatsApp. Mazvinzwa muri yeZimbabwe kana muchinge muchida kubata veNgoda Granites kuti munge muchigadzira kamusha weavo vamunoda vakakusiyai, munongovabata vanokwanisa kunge vachikuitirai basa racho rinofadza. Ndofunga muri kungoonawo matombo ari panapa. Izvo chinhu 1 chandingade kutenda veNgoda Granites, vanhu vaya vasingateedzere politics. Handitika taona makagadzira remushakabvu Comrade Chinks, mukagadzira zvakare remushakabvu Tsvangirai. Saka munoonaka avasarure. Vakagadzira dombo raMorgan Tsvangirai, vakagadzira raComrade Chinks. Izvo zvinotongotiratidza kuti havana basa nezvematongerwo enyika. Chavari kuda ndechekuti muri yeZimbabwe kushongedza nzvimbo yepamunozozororera. Iyezve ivo vanenge vasina kunyatsotaura zvandandichida kunzwa. Ndofunga muri kuona raLeonard Dombo vakarigadzira, raOliver Mtukudzi vakarigadzira, vakawanda vakawandisa. Vangoti aiwa vange vachibatsirana nemhuri yeZimbabwe mukuchema vashakabvu. Tinotenda Sister Florence nenguva yamatipa. Thank you so much, Mr. Neshamba. Mudzova munhu wasubscribe. Aiwa ndizvozvo. Tinotenda zvikuru. Madzoka mai mwana? Andadzoka. Pandanchirowa nehana. Mangu manga agara neyelobhoni. Aiwa, mayelobhoni ka. Iwo usi yelobhoni here. Aiwa ndisviki kuku. Hadzi yelobhoni ndere mbinga. Muri mbinga imi. So kana kuchitambira mayelobhoni ka. I'm tongue tied. Pane zvandafarira so far. Tine vakatibata vari kuUK, grocery renyu rakasvika, vakatumira box recooking oil, vakatumira sugar nehupfu. Asi zvishomaka nekuti tiri kuda kuvagadzira zvinovatora nguva refu. Saka ivo vese vari kutambanudza maoko kwamuri. Tinopa kutenda zvikuru. Iye zvinezvi takuda kuti tichitaura zvakare nadokta avo vakazvipira zvakare kuti aiwa kamatombo apedza kugadzirwa ini ndoda kutakura ndoaendesawo ikoko. Ndiwo zvakare vane lori yatichaisa magrosari enyu kuti tinosvitsa mhuri yekwamatavire. Ivo vemhuri yekwamatavire kana vachizvinzwa ngavabva vaziva zvakare kuti aiwa zvinhu zvavo tiri kuuya nazvo. So sithanda ukubonga kakhulu abathe sebeqalisile ukuthi besibambe, basaqalisa ukuthi bekhulume lathi. For example kulabanye abase-UK abasebekwanisa ukuthi bathumeza i-cooking oil, ikhathuni lechukela lempuphu. But hayi nxa lokhu ufuna ukuthi unika kusiba kuningi uyakwanisa ukuthi usibambe phela ngoba sifuna ukuthi ugogo ukudla kwakhe umthatho kwesikhathi eside lokhe lapho. Sekutaura kwatakaita kuti kana matipa zvinhu mimi tichazviburitsa futi pavidhio chitaura kuti chakabva kuna Ningi, ichakabva kuna Ningi. Naizvozvo musatye kuti tinokubirai ukazonzwa zita rako risina kutaurwa kuziva kuti zvanyura ka. Saka hapana mukana wokuti tinge tichibira vanhu, kwete. Tinotoone chishuwiro isusu seDrumas Media
ndofunga kana makaona documentary ragogo iroro ramatavire takatomboenda neimwe grocery. Izvo patichaenda neizvi hatisi kuzomira, tichatotsvagawo zvatinokwanisa kuti tiende tinopawo muchembere. Exactly. So nxa lake labona i-documentary kagogo sithatha phela eku-Dr. Love ababekhasa sihambe le grocery ukuthi phela ugogo ezekhululeka ukuthi sikhulume lakhe. So lakhathi sinxa sesiyabuyela futhi sifuna sihambe futhi leyinye ukuthi na but sincediswa yini kungasithi. Saka muri Zimbabwe kune vanenge vari kuSouth Africa muchinge muchida kubvisawo tumari twenyu munotitaura tinokupai akaunti yemunhu ari kuSouth Africa ikoko yamunesa mari iyoyo. Muno muZimbabwe munotibata tokupai zvakare nhamba dzemunhu wamunofanira kupa vanoda kuunza grocery. Isusu veDrumas Media tisu tichange tichichengeta uyezve ndingade kukuzivisai kuti tichaendesa zvinezvi after a month nekuti vari kugadzira Tombstone vati izvo vanoda mwedzi wese wokuti vange vachiita sei vachiri nhadzira. Saka hatidi kuvamhanyisa, saka zvinhu ngazviuye panozoperawo mwedzi wese. Aiwa katinoimba munenge maunza muri Zimbabwe tichazoita apo neapo tichikupai update yekuti ngatibatsirei muri yekwamatavire. Okay, abase South Africa lingakwanisa ukuthi likhulume lathi libambe silitshele silinike account yomuntu ose South Africa lifake imali yakhona khona ngale. Abase Zimbabwe nje basihlale eduzane maybe abanye bakobulayi lakwanisa ukuthi lisibambe sizama ukuthi sinjani sincedisaneni phela ukuthi sincede ugogo lo ugogo umama kaMathavire ukuthi ehlale kahle ngalesi sikhathi. Hi, I think isesizamile ukuthi straight. Asokagona chinhu 1 ukanzisa ndevere 1 yekuti ngiyakutanga. Pachipamwe muri yeZimbabwe ndofunga sekutaura kwatamboita ndina opa kuti tiri kutaura nevanhu vakasiyana siyana vakazvipira kuti vange vachibatsira kumhuri yekwaMatavire. Vandinawo pari zvino havasi mutsva muarts industry has been assisting artists in various ways. I think you all know the late Gringo paakazoshaya akange ari kuchipatara chaDr. Mariseva. Ndinawo pari zvino ndichiremba ndidoctor asi moyo wavo wakatorwa zvakare nearts industry. Kunyepa here Doc? Chokwadi. At the same time chandingade kukuudzai ndechekuti ndakafara zvikuru rimwe remazuva ndakasvika kuchipatara chavo chiri kukwadzana uko. Ndanga ndisingazvizivi kuti doctor vakaemploya madzimai evashakabvu iri nzira yekuti vabatsirikane. Kana chiti vashakabvu ndikureva kuti vaimbi vamunoziva vaive nemukurumbira kusanganisira mai Big Tembo. Mumwe ndiani futi Doc vari ikoko? Tina mai Tazvida. Mai System Tazvida vari ikoko zvakare vanoshanda kuchipatara chavo. Vakawanda has done a lot in the arts industry. Ndosaka vatiwo aiwa pandaona video kwaMatavire regai tione kuti tingabatane sei. Saka handingaite preempt zvavachataura. Doc, inguva yenyu, sanganai neruzhinji rweZimbabwe. Regai ndikwase ruzhinji rweZimbabwe nevese vakateerera. Isusu tinofara zvikuru kuti tionekwe tichirangarira maartists edu nemhuri dzavo. Tinoda kuti tikure tive pano tichikura tiri zvikomana taingokura tichiterera. Kana iri music hapana munhu asina kuziva kuti kwaiva neMatavire wakanga achiimba. Hakuna munhu asina kuziva kuti kwaiva naLeonard Demba, Simon Chimbeti, John Chibadura. Vose vaimbi vana mashwa munhu mumwe. Vanhu vanozikamwa zvakanyanya pasi rino, not only muZimbabwe but ndati pasi rino. Saka isusu manje sevana veZimbabwe tinoti nezvishoma zvatinazvo izvozvo tadiniwo kuti tidzokere tindorangarira avo vakasiyiwa, dzingava dziri nherera, vangava vari madzimai, vangava dziri dzimwe hama dzakasiyiwa nevanhu iva vakatitandadza munyika yedu yeZimbabwe kuti nyika yedu ifambire mberi zvakanaka mu-entertainment industry. Saka ndinoti inini ndichinge ndaona Drumas Media pavakaita interview yaMatavire aiwa ndakabatikana chaizvo, ndakabatiwa moyo
sezvandinongogara ndichiita ndoda kuti arts ndinoida handidi kutoti arts industry ibve yadonha is not handitodi mwoyo wangu unotivo dai ndakwanisa kuita zvishoma izvozvo zvatinokwanisa saka ndoda kutenda Drumas Media nokuuya kwavakaita nestep iyoyo yekuti vanhu vakwanise kureizira mai vamatavire munozwa matavire munhu akazoshaya asisina zvakawanda zvakanga akwanisa kubata mhuri ikangosara iri pamhene mai vacho vana makore 84 years kutaura kuno havasina anovachengeta asi nyika yeZimbabwe vachiramba vachiridza music yemwana wavo Didi Ndifurutea munoiziva ichiridzwa Mayu mwana wakonwa Marzaza achangobuda kudai zvose zviyaita yangoziva zvichidai saka inini manje ndinoti dai vanhu tanga tachiita kubatira pamwe chete tobva taita kuti ticoordinate maactivities anoita towards fundraising kwamai matavire kuti zvose zviitwe pamwe chete kwete kuti uyu anoreza ari koko uyu anoreza ari koko uyu anoreza tadii kungoti vakatanga vave Drumas toungana navo tese pamwe chete toitwa committee under Drumas Media sezvo vanga varivo vakanga vaona kuti zvazvakakodzera kuti vandoona mai matavire nevamwevo vamwe vachazoonazve ndinoziva vanoita basa ivava kana vabata nherera nechirikadzi idzo nevamwe vanoda kubatsirwa saizvozvo munongozviona information paDrumas Media vanobva vangokanda fast saka inini ndirimowo imomo ndati Drumas musandisiyaka aiwa ndoragara itori passion yangu iyoyo kuarts ikoko tichaita zvetichaita Thompson richatakurwa richazoenda kwa Matavire kunomurangarira isu tichaprovide imwe nemota dzokufambisa nekutakura Thompson nekutenga zvimwe zvoda kutengwa zvikafu izvo zvose zvaiwa tichange tichirongera pamwe neDrumas Media asi ndinoda kuti event iyoyi ive very big success kuti vose vanoda kudaiwo so vave pamwe chete under Drumas umbrella tobva taenda tese zvakanaka tobva taita celebration tobva tarangarira nyangwe vanoonawo pasi rino vanoziva kuti vanhu vomuZimbabwe aiwa vakabatana vana vomuZimbabwe vanhu vanoshandira pamwe chete havaregi mumwe wavo achitambudzika asi tinoita kuti zviende mberi zvakanaka. Tinotenda mashoko makuru mashoko anofadza ari kubva kuna Dr. Chandabata ndechekuti vati ngatibatanei semhuri yeZimbabwe tiite chinhu chimwe chete chisati uyu ari kupemha uyu ari kupemha haruko zvinozoita kuti pave nemalupozi vamwe vatore mukana munoziva mafungiro edu akasiyana mhuri yeZimbabwe. Ndingafare zvikuru kukuudzai kuti vakuru vanogadzira mabhombi vazvipirawo zvakare kuti aiwaka inini ndinoda kuti mundiudze total cost yemabuilding materials then hafu yacho ndoyandichabvisa. Saka tinotenda zvikuru vatakawira nebasa ramatibatirawo zvikuru hatikanganwe vakawanda vari kuuya nezvakasiyana siyana ndokusekutaura kwavaita vachatitakurwawo zvakare dombo iroro apart from other assistance yavachange vachiita sei vachitipa vachatakura zvakare dombo. Senguva dzese don't forget to subscribe to Drumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level.